Kambo kandakaruka gore ra1998 ndichirangarira musha weSt Michael's Mission Mhondoro. Sezvamungazive mose kuti mushure mekunge waenda kunogara kunzvimbo itsva, zvikuru kunyika itsva, unomboputirwa nendangariro dzakakura dzenzvimbo yawakapedzisira kushanda kana kuti kugara, uyezve kunyanya kana iri nyika yawataramukana nayo. Zvino pamaererano neSt Michael's, ndairangarira vana vandakashanda navo, vose veprimary asi kunyanya vesecondary school, varairidzi, vapristi vandaishanda navo, vanasista, vashandi vekuchipatara, kozoti vemisha yakapoteredza St Michael's, asi kuchizoti zvikurukuru ivo vatenderi vose vesangano rekatolike vemumhondoro, zvose vengezi nevemubaira pamadaidziro echirungu veMhondoro South neMhondoro North. Ndakupfunga ndiri kuno kure, kure kure mhiri kwenyanza, ndorangarira iwe St Michael's, moyo wangu unorwadza. Ndorangarira zuva rako guru rinorakidza zvinangwa zvako, rakashongedzwa naivo vamafararikwa, moyo wangu unorwadza. Mhuri mugere vakawanda, vakuru vose navaduku, vanokoverana rupenyu noruzivo mukati mako St Michael's. Mukati mako mugere vakawanda, vakuru vose navaduku, vanokoverana rupenyu noruzivo mukati mako St Michael's. Munodzidza avo vavendumurwa, mukudzidza vogona kuzvibvisa dziwa, munodzidza naivo vozvifungira mukati mako St Michael's. Anenge anzwa denda muchipfuva, mumaoko, makumbo nemusoro, anoburuka chikomo chepafata, varapi varipo paSt Michael's. Wafunga kuzvipira moyo wako kuna Mwari nyadenga nemusiki, iripo temberi yaminamato pamoyo weSt Michael's. Vanoti vaungana vatenderi vose vemumhondoro pamuzinda wavo, unonzwa maungira wokuimba mukati mako St Michael's. Mauri aripo mazuva erugare pamwe naivo yenyonga nyonga, izvi ndizvo zvine musha woga
St. Michael's. Ndakufunga ndiri kuno kure, kure kure ndiri kwenyanza. Ndangarira iwe St. Michael's, moyo wangu unorwadza. Ndangarira zuva rako guru rinorakidza zvinangwa zvako rakashongedzwa.